Nechinangwa chekuda kupedza mhirizhonga nebvonga Mpopoto Mudzimuri, The Bus Stop TV vakabatana neveCulture Fund neveEuropean Union vanokupai chirongwa chegore rinoka. Chiregai tibva tapinda mumutambo. Vasikanaka, ndazvishaira pazvo mufungi yenyu. Aungatemi mukadzi nedemo nepamusana pokungofungidzira kuti ari kuita gumbo mumba gumbo panze. Iwe usina kuzvondera nemaziso ako. Zvakaoma moti. Kwaiwo neukama nehupi pakati pemurume atema mukadzi nedemo nemukadzi wacho akovadzwa. Handina ukama navo vese. Kungoti chete tiri vanhu vanogara murani rimwe chete. Koseko mandibvunza zveukama hwangu nawo neasikana. Ndiri kuonaka kumayamanya kwauri kuita nenyaya yacho uchita kungoshadambura zambera wakamuendera muchiuno iri. Ndikati zvingore hama yacho ka. Saka manje apo wafunga kunoudza Sabhuku nyaya yacho. Ndambozvifunga izvozvo zvekuenda kwaSabhuku kana kuti kwamambo. Asi ndazoona kuti chinono chinengwe nyaya ihombe iyi inotoda mapurisa chaiwo kuti murwere aendeswe kuchipatara. Ndokunge achiri mupenyu kanya kutemwa wacho. Kwewo uri kuzvinetserei panzvimbo pekuti ungosvitsa nyaya iyi kuna Sabhuku muridzi webasa kuitira kuti atange kumhanya iye pachake. Izvi zvekutakura mitoro isiri yenyu vasikana zvinokuvengesa mumaraini. Hanya nani chidhoma chepaGrowth Point. Ini ndiri munhu anovenga kushungurudzwa kwevanhu zvikuru. Zvisinei nekuti vanhu vacho ndinovaziya here kana kuti kwete. Ndikangoona vanhu vachirwa padzimba kana kurohwa kwevana zvichienda zvakadaro, aiwa handitauri nevanhu vacho. Changu kungoti nzve nerweseri ndonanga kumapurisa kunesa ripoti. Kana vachisungwa vosungwa, kana bongozozo richimiswa pasina sungwa ndizvozvo. Aiwa aya ndo maitiro angu manje. Manje hauchiki kuroiwa here manje? Kudenga uko Mwari ari kwasikana. Ende Mwari anondidzivirira achiziva kuti ndo zvandiri kuzviitira. Munhu kana ukangotya kuroiwa haugoni kuzowana mukana wekubatsira vanhu munharaunda yeugere. Uchigowaneko kubva mazviri? Handiti zvezvi watosiya basa rako uchidzinganisana nenyaya dzemaraini vana Sabhuku nemadzimambo varidzi vebasa chaivo varipo. Hakusongozvinetsera mahara here uko? Aya, sorry henyu vasikana ndave kutokunonotsai. Mateuriro atinoita zvinhu akasiyana vasikana. Seni zvanguka zvose zvandizvitombozvitira mubayiro kana kutendwa naningi. Kana ndikakwanisa kuwana chandaita pakuedza kumisa bongozozo riri pakati pedzimuri, chero dai chandaita chacho chiri chidiki sei, ndinongonzwa kakusununguka mhana mangu so. Ndinobva ndawana zororo mupfungwa dzangu. Kwandirika uyu ndo unonzi mubayiro muhombe, unopinda kutendwa nemari kana kutendwa nemunhu wenyama zvake. Handiti kana newambozvitaura kuti zvinoroisa muraini izvi. Asi vamai vacho vekukuwadzwawo vanozozvinyanyawo zvemusikanzwa yevarume mhani. Zvegumbo gumbo panze izvika zvine ngozi. Aiwa, iwe vanhu ngavadzidze kugadzisa nyaya dzavo idzikai pasina bongozozo. Ungatore demo, kutora demo nechinangwa cheda kutema munhu kuti aita gumbo mumba gumbo panze. Aiwa, iwe kana zvakadai zvaitika kaizvi. Munhu oenda kwaSabhuku mombo yacho uripiswa zvine dare ramambo. Inga zvinonzi mukadzi pfambi ndimapfumisi. Saka dai uri weka wapfura nekumatanga uko kune murume ane mota yakapendiwa nependi chena ari kurova mukadzi wake achidhumira musoro pamota. Wachopindiraka kana kuti wainokusvitsa nyaya kumapurisa. Isu vamwe tangoyeva tiri kure so tikazvisiya zvakadaro patanzwa kuti vave kutaura kuti zvemagaivha uyu mukadzi waadvance. Iuri kuti ikweyo vazorwere vanhu vai. Aiwa saka kana zvakadaro rega ndiwe. Ndizvo zvandanga ndichida kuti ndikuudze pauri kuenda kumapurisa ukuka. Ibva wavaudza kuti kune mumwe murume ari kuda kupondera mukadzi wake kumatanga uko ane mota yewhite. Hadi kunorwira kumba kana kumusha kwavo zvavo. Ndo varume kavai vanozoponda madzimai vachisiya vakana munzizi. Aiwa, chirevha ndibva ndatochinja nzira ndidarike neikoko kwamagaivha ndichimuudza sezvo pamusha pake ndo paziva kaini. Ko vanhu vapindwa nemwoyo rudziko neimi chiko mazuva anaya. Vanhu weka. Haya. Iwe wave kuenda kande ndisina kubvunza kako kuti zita rako unonzani kuitira mangwana naye asikana. Hello. Futsaki iwe. Nei vasikana. Zvapano. Enda kure nemukadzi uyo. Sika
zvako simandara. Handisi kusvika waduwe ndinotya imbwa. Saka urida kuti ini ndikande mutsvairo wangu pasi ndiuye ikoko kwakamire. Kuvana vamazuva anotsika makaisepiko chezvo? Ndangoti ndidarike ndichikudze kuti vaenzi venyu vanenge vari kutadza kunzwisisana. Dai mamhanyiro ako izvozvi. Buda ndokugadzirise pombi. Uda kundidherera maningi wewe. Unouya kuzorova mukadzi wako anohanzvadzi yangu futi pameso pangu kudai. Ndati buda mota mako pombi. Kurumidza. Kana ukarambiramo ndiri kuuya kuzokupisira mukati mechimota chako ichi. Ndinokunyarai zvikuru tezvara. Handikoni kudzoserai handiti kana. Chonai manguri mabvira muchindirova ndisingadzosera handiti. Asi mumota manje handibudi. Kana muchida kupisa mota pisai motikari yacho. Asi motikari handisi kubuda. Ndozvanditotaura. Murora. Please bata murume akanokuwadza munhu. Please ndapota hangu. Rambidza vanhu ava kugwa mejuri. Komeremere ndeiko nhai vanhimi vedu we? Chii chamuri kurwira nhai vatete mandinema? Chii chanetsa pano? Kuropa rose randiri kuona padhirezi renyinderei rabva pakurohwa kwemurume advance here. Rabuda mumhuno yangu mushure mekunge ndarohwa napombi. Hanzi ndakakuudzirei nyaya yekudhakwa kwavo kwazuro. Zvaari mashura nhai nandiri kuitirwa pamusha pangu nhai vedu. Saka unotaura kuti pombi nguva yese yanga ari mubishi rekukurova? Kundirova ndirova hake. Asi udzai murume wenyu advance kuti achirega kuramba achimurova. Iyo mandinema, indava chida kureverera mhondi yanga ichikurova zvekutokubuditsa ropa kudai. Asi wakachichiswa mupfuwiro here wewe. Rega ndipidzise dongi iri. Mangwana rikoziva kuti uri munhu ane vabereki vanokudawo. Kana waramba kuti ndirambe ndichimurova, ndomusiyaka. Ndotangisa kurova iwe wacho. Hongu ndinowira nezana renyu mukoma. Chirovai zvenyu ini pombi musiyei. Mandinema, chivasiya vaite madira avo sezvo vatondirova kare. Handiti vatondirova kare vanhu ava sha. Regai kutya tezvara. Handimboadzoseri nyangwe vakandigwadzisa kupinda zvavaita kare. Iwe chirega kuzvirovesa mandinema. Handiti wazvinzwa chindipa mvumo yokurova iye kwete iweweka. Chimuregai kani muite zvokugadzana matare. Patinoenda gokwe imi mose munenge musisipo paanenge akuzopedzera shungu dzose kwandiri. Regai kuda kuzondipondeza. Advance, chimusiya zvakwana. Imi tete, chipindai mumba umo tiri kuteera izvozvi. Gadzai mvura pachoto mugotova murume arohwa akazvimba kumeso. Iniwo ndichakugezai maronda amarohwa kana tapedza dare redu. Kana kuti dare tinoitapo tinenge takuvirisa mvura yedu zvedu. Tenda mbuya vako pombi. Nhasi ndandida kukukuvadza kana ndada kukusiya wane mavende. Asi usazvozvipabidza futi. Aiwa, ndinotenda chaizvo baba. Nemambuya. Namangwana murambe mune mwoyo murefu handiti. Mukwasha. Amai. Chibuda mumota utevere kwaenda vamweni nichambotsvaga huni pabako apa. Ndiri kutevera ikoko. Zvino amai ndikapinda mumba mavari tu imomo imi musipo kudai. Hazvikonzeresi kuzorogwa futi here. Nhai ambuya. Murume wenyu munomuziva inini. Enda zvako hapana chinokuwana. Chogotadza seiko kundiwana imi musipo? Asi kana ave kuda kundirova zvega, ndichakurumidza kuridza mhere kuitira kuti mukasire kuuya ambuya. Hapana chinokuwana Mukwasha. Saka chauri kuramba uchichema chipa pana imandinema? Kurwadziwa nekurwa kwaitwa nemurume wako here? Kana kuti wave kurwadziwa nekumurova kwandaita? Ndiana kugogodza dhora kavhurika uyo futi. Mumba, ndati come in. Ndagara ndazviziva kuti ndiwe pombi. Saka wanitevera ka? Wanitevera ka iwo pombi? Aiwa kani kwete baba, handina kukuteverai. Saka ndikutaura nemvuri wako here izvozvi? Ambuya ndiwo vati ndipinde mumba muno mamuri baba. Pombi? Baba. Dai ndiri newe ndamutsa mota yangu ndikarova pasi. Handiti tiri kunzwana napo? Ose machena baba. Kana mandisunungura kuti ndichienda zvangu, chiregai ndichisimuka chiri mangwanani kudai. Handizivi kuti hauzive kuti chii? Taura rega kutya. Muri yangu ndotakurana nayo here kana kuti ndombosiya kuno? Mubvunzo wako wakapusa stereki wewe. Saka wave kuda kundipa basa rekuchengeta mukadzi wako manje iwewe. Takuranai izvozvi mudzokere kugokwe. Iwe advance. Rega kuda kungwarira paduri seuku unondiwa. Vanhu ava hakuna kwavari kuenda. Vose vachagara pano kusvika nyaya dzose dzavafambira dzagadziriswa. Iwe Mukwasha?
mati amai. Right. Ndiudze kuti mari yamaipfachura nezuro muchitengera pfambi dzose dzemunharaunda bhiya makaiwanipi. Yaiva yako yedonje here yawakanyima mudzimai wako agira apa uyu, kana kuti yaiva yeadvance yefodhla yandakarimaina maoko angu aya? Wauya nenyaya yakanaka Murora. Chigara pasi nyaya itaugwe zvakanaka ipere. Maita henyu vatete, chiregai ndigare pasi nesechikumbiro chenyu chamapa imi. Nekuti zvekutaura ndakamirira vanhu zvandikuti zvai hazvina unhu. Munoziva vatete, kana munhu wakashatirwa kudai hasha dzinoita kuti urase unhu. Ndatenda chaizvo nokukwanisa kuzvidzora kwawaita Murora. Iwe uri munhu atadzikwa zvakadai. Dai uri mumwe munhu paidai pasina hurukure dzose dzatiri kuita idzi. Pamusoro ambuya. Mungandibvumirawo here kupindura mubvunzo wenyu ndisingaite zvekupoterera? Pindurai. Okay. Hongu ndinobvuma kuti mukadzi wangu uyu Mandinema akagumbuka chaizvo pandakatora mukadzi wetatu, asika kana pandakamutora ndaive nechipari changu. Haiwawo wamhanyira mberi ukabata nyaya usati wabvunzwa. Murora abvunza nyaya yemari yamakadya nezuro natezvara vako ava. Yedu ichazopinda zvayo mudariro. Aiwaka, ini ndangoti tibve tangobata dzose. Zvino ina handina kugumbukira nyaya yekuti wakatorere mukadzi mutsva, kwete. Ndakagumbukira nyaya yekuti wakashandisa mari yedonjera rakabuda dikita rangu ukatadza kundipa kana 100 bondi zvayo. Chipindura mubvunzo wavhunzwa nemuroora wangu. Ini nhanguka baba ndo vakatoita zvekundifonera. Inini ndokutowana vari pakati pemafaro akatondityisa inini. Vabvunze kuti handina here kuvatsiura kakawanda. Ivo manje vaitozviti mari haiperi kuna famu wefodya. Zvimwe zvacho handichatauri, handitika. Asi handizive kuti ichokwadi here chinenge chakuzotaurwa nevanhu kuti kwai hai kune mukadzi wakazovabira mari Iwe pombi yeBhaskoro chitorana nemukadzi wako mubve pamusha pangu manje manje so ndisati ndakunyudza demo wazvizwa. Get out of my house. Pombi yeBhaskoro ndatibuda. Ngaisiye matambo baba. Pombi handisina kuona ipapo. Get out. Vai papa mani. Pombi yeBhaskoro buda mani. Iwe toda zvinhu zvakuti ndewe. Manje buda nemunhu wako baba. Ngatisaitei mhirizhonga mudzimba. Ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.